vanoda advocate Nelson Chamisa itai ahoy. The Nyame Vision is back muri yeZimbabwe ndauya ndine nyaya yandakasangana nayo ichitaurwa nava advocate Nelson Chamisa vakati bitter people are never better people. Diversity is sweet, criticism is sweeter, conversation is sweetest. Surround and you cycle yourself with sweetness. Backbiting is bitterness. Read yourself all bitterness in life. You have sweetness all around you. Keep bitterness far away from you. #Friday inspiration. Enlarge your cycle. Ipapa panenge patobatwa vanhu vakawanda ipapa bati chandinodira mukuru ndechekuti mazita hadi kutaura zvemazita asi anomotaura zvinhu zvekuti imimi mega munenge mune mubvunzo kana muri vanhu vane dzinoshanda munobva mapindurika zvekare zvakanaka imimi kana mazosanganawo kana naNyame Vision inini ndobva ndakuexplainira kuti pamwe pacho zvinenge zvichinanga vanhu vane macharacters akaita sei zvimwe zvinhu zvine zvataurwa. Bitter people are never better people. Murungu muziva kuti ndiana ri bitter kubva paka mbonzi ajiwa na makamu kuside kweko aitaenda kuita MP ndo zvinozoka zvandakanozva ndokwanisa kusema muri Zimbabwe ndiri papaperi achingopedza papo shabangu bati riko ichi zvokona pachakangonyarara zvacho chindara after zvese zvapera kwakuti inini ndiri vice president matora acho handina kwandiri kuenda inini ndakazvimirira muri kurifema ndo vanhu vacho vanenge vari bita ivavo aiwa zvakanzi aiwa havambofe vakaita beta ndo inini saNyame Vision mawekera ndazviita ndo pandaona mawords aya achinosuta kwavanhu vacho vari bita. Kana uchakatongosvika pana manifest time yako ziva kuti wasangana naNyame Vision usakanganwe kuzongosubscribe wosiya walaika nekuti ndogara ndichidzoka ndichifambira nyaya idzi every day man.